Masquera saying, what is Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Channel. Please don't forget to subscribe. Subscribe, but don't forget to comment and share this video. That's what is Zimbabwe. South African newspaper, the IOL, the Zimbabwe's ruling party, Zanu PF, yaka invite the South Africa's ruling party, African National Congress, kuti iwanikwe ichibatsira kuti for campaigns kuti ANC iwanikwe ichiwina MaElections. Nofunga ANC yapina ma final stages ma campaigns avo vakamirira MaElections ari kuitwa musi wa 29 May mare Zimbabwe. Zanu PF Secretary General Albert Mpofu vakataura ivo vachiti the Zimbabwe's ruling party Zanu PF yaka invite kuti vanhu vachibatsira ANC MaElections ari kuuya enda vakataura ivo vachiti they are willing to help ANC kuti vanhu vachiwina MaElections. Vakabuda vachiti we have been in touch with the South African ruling party. What is happening there is an internal issue which we are closely monitoring. I cannot rule out the fact that we can go and assist if they need assistance from us. Those are Jakabuda Starwana Orbit Mpofu during an interview Yakaita ne Herald Zimbabwe, since there are pressing issues that need to be addressed by South Africans or the political developments taking place there. So Mpofu akataura Zakari achiti hopes kuti MaElections South Africa conductwa in accordance with the SADC rules and protocols, since we wish them the best in their efforts to conduct their elections. And those ones zakataurwa na vaOrbit Mpofu mare Zimbabwe musi Tuesday ANC inga iri ku KwaZulu-Natal uko kwa yaipedza zama campaigns ayo aim to secure a majority of votes munzvimbo dzakati wandei mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi MaElections this year South Africa are highly competitive mure Zimbabwe, since there are a lot of parties ariko panenonzi the DA, poita Inkatha Freedom Party, then poita Economic Freedom Fighters iri kutungamirwa naJulius Malema mure Zimbabwe. Zakari, there's also an MK party iyo kutungamirwa naJacob Zuma, since this party will be a key factor mukusplita ma votes mure Zimbabwe. This party iri kutyiwa zvisikaite ne the ANC mure Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi yakuti Zanu PF is going to help ANC MaElections ayo. Kufunga takaona zvakare pane MaElections ari kuitwa kuMozambique ayo Zanu PF iri kubatsirawo the ruling party yekuMozambique inonzi Frelimo. Ndafunga takaona muZimbabwe muri kuregistwa maZimbabweans ari kuti anovhota kuMozambique, since zvakatomboitika munguva yakare, since maZimbabweans aenda anovhota ku Mozambique mare Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi mavoters aipromiswa kuti they are going to get mabasa kuMozambique kana vachinge vavhotera the ruling party ikoko. So now they are doing the same in South Africa. They now want to help South Africans MaElections avo ari kuuya musi wa 29 May mure Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Zvakare ndofunga vafikile Mbalula vakabudawo vachiindosa Zanu PF during MaElections akaitwa muno muZimbabwe, vachitaura vachiti ANC was going to stand with Zanu PF, since ma ruling party asi kuzomira kutonga, they are going to help each other mure Zimbabwe. Zvakare the ANC yakaconfirma musi Tuesday ichitaura iyo ichiti they have robbed in Zanu PF kuti vanhu vachivabatsira in their quest for electoral victory. Vakataura vachiti Zanu PF ichawanikwa zvakare ichiobserva mapolls achaitwa kuSouth Africa musi wa 29 May. Ndofunga ANC leader uyo anonzi Tokyo Sechwali akaenda on a door-to-door campaign kuSoweto
and the pai campaigner akabuda. There's a video Dr. Zai achidzidzisa ma members ANC Zimbabwean revolutionary song Zimbabwe achitaura iye achivadzidzisa the song yavaimba achitaura achiti tinosangana Zimbabwe kure kure kwatinobva kure kure kwatinobva. This video yakapostwa naNick Mangwana pa X handle yake akabuda achitaura achiti it's good to see the ANC comrades having fun on the campaign trail. Infusing a Shona folk song in the whole package was a sweet touch. Nick Mangwana achiposta a video my ANC comrades achiimba a revolutionary song in Zimbabwe during the door-to-door campaign yavakaita ku Soweto. Vanokwanda kabuda vachiexpressa maconcerns avo panyaya yeANC kushanda kwairi kuita nezanu PF ichiprepare MaElections. One of my ex-handle users yanonzi yanonzi Konzi abuda achiti ZANU PF is well known for stealing votes in Zimbabwe. There have never been free and fair elections in that country. ANC is ANC that desperate? The other one yanonzi James akabuda achiti how the mighty #ANC has fallen. The other one akabuda achiti imagine taking notes from ZANU PF. The other one akabuda achiti if that's the case the ANC will get 108% of the votes. Another one yanonzi Mao akabuda achiti ZANU PF assisting the ANC during election campaigns and at the same time be part of the observer missions during the elections itself. This makes ZANU PF both the player and the referee at the same time. Singaziye kuti munoiona usei nyaya yabudidzwa South Africans pamusoro peMaElections iwawa pamusoro pezvakare ZANU PF interference MaElections South Africa. Takuda kusiyai muchiona iyo video yemaANC comrades achiimba Zimbabwean song during their campaign trail. Ona video mobva matita zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Yes.